pane new developments ari kubuda ari kuonekwa kunzi Douglas Court was not the target pakuuya achibvutirwa foni pamwechete nekuassaultiwa nemaZANU-PF members vakaita sana Gapa. Zvinonyatskubuda pachena kuti these guys vanga vatumwa. We do not know who sent them, but obviously people are suspecting ZANU-PF members ndo vanga vatuma, but kuonekwa kunzi the target angaita vakomana vana Biti nana Madhuku vari kunzi vari suspected kunzi vari kushanda naVP Constantino Chiwenga. Saka pina mashoko ari kuda panguva ino kuti subscribe like on the bell icon. BBC inoposta vanagapa wamuri kuona ava vakanga variko kuma public hearings anozikanwa kuti maZANU-PF heavyweights vamudanyora achiti Court was not a target. It is alleged that Tinashe Gapa with 15 other ZANU-PF members were sent to disrupt and steal phones of either Honorable Tendai Biti or Professor Madhuku, who are believed to be working with the VP Constantino Chiwenga. That Court was not a primary target, but after the ZFM show, he became a threat. Ndoma developments ari kuda panguva ine onekwa kunzi aiwa Douglas Court oita a threat kune zvigananda, but anguwo zvake anguwo threat zvayo yazongomukirawo makumbo, but otherwise vanhu vakanga vakatargetewa ndivana Honorable Tendai Biti oro Madhuku vanozikana kunzi ndo mafront ndo vari pafront chaipo vari kucriticize nekuramba ma-constitutional amendments, vari panguva ino pane the element iri kususpectwa kunzi these individuals vari kushanda hand in hand naVP Constantino Chiwenga vachirejecta ma-constitutional amendments. Chiri kuchiroonekwa kunzi panguva ino sezvamuri kuona vanhu vakaita sana Tendai Biti kuti panguva ino they've been slapped aiwa nezvirango zvemukoti achinzi hakwanisi kubuda madocuments avo akatorwa nezvimwe zvakadaro. Pine comment section medu dzakufundira imo todiwa pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, cheta on the bell icon.